Chakauya chiri one. Zvikanzi naawa mai dhadha vadi kutsvaga matrouse jean angu mangani two ari muwardrobe, titosaura aita sei apfeke. Katoka mhuri ka, Saura aitorara pasofa apa, vana vangu vakarapa, ndinoona vakawandisa, but hatina kuzvitarisa. Akutorara pasofa, kurara pasofa. Ndifunga iye akazozviona ega kuti akuti ndirambe ndichirara chi mune vana hazviite, bvakumbira kunorara kumusika kubhesi kwedu kwatinoitawo zvemusangano sangano wedu weZANU PF, ndokwanga kurara Sauro. Hata kutotenga muzvinhu, zvinhu zvakutofamba. Ah, vakawandisa. Tikatonzi maichangarana changara, vanongonhonga magunduru. Vamwe vacho vakuzviti ndivo vakutoenda kumberi nhasi. Ndakanzwa nekutukwa ini, kana dzimwewo shamwari dzangu chareperwa mwana, unongonhonga munhu mustreet otoisa mumba. But vanhu pavakazoona kuti zvakutanga kurira manje, ndopatikazoona mhumu yevanhu. But iye aive neconfidence kati, "Maiguru, katimboronga ichipasapasa, tikanga chipasapasa chibude here pasapa, maiguru?" Bvatamupa mari uri musi wechingani, Tuesday, kuti aisise mapost. Tuesday Sauro haana kubatika, Wednesday haana kubatika mapost ada kuiswa. Bvaazodzoka ngovhura dhere, chatongana chakungoti zvinoitwawo naSauro, vangobizwa angarove majokes ka, "Oh maiguru, ndazodarika ndichirova mafreestyle, ndichingonzi Sauro rova mafreestyle." Ah, vanhu zvatangotoseka, hasha dzisisina, mapost akutonamirwa. Saturday pasapasa itotenga, "Maiguru, hodhai mapotatoes, mubike machips nehwahwa, mutengese pasi apo." Sheshuwa takaodha, takatora mari musiwo, mota dzadzakazara pesa. Ndopatakazotanga kutozotanga vanhu vakuteera manje, vakuteera, asi kucriticizwa aiwa. Takataurwa, takataurwa. Ha, taingotambira mashoko nekuti mashoko anopfuura. Chinangwa chedu chenchiri chongoti isusu nemukomana tisi taizivana kuti tinoda kuita zvipi, zvatee takatarisira. Saka ndozvatotanga kutarisira, tangoisa pfungwa dzedu dzese papi, pazvinhu izvozvo. And confidence takange ndinadzo through kuti iye munhu wacho nandinoziva kuti bhiza iri kai haisi bhiza rinoluza. That's why ndangoti aiwa, zvinoita chete. Ya, kubva musi wacho nekutanga history yangu naye mukomana, takatanga kupinda mumastudio tichinorekodha masongs, nekuti munhu enge asingawane mari kuti akwanisa kuenda mustudio kunoimba zvinhu zvake. That's why akazoya tichibatsirana, takaimba, akaita mahit songs ana "Ndinuyauya", ana "Sumudza Musoro Ngegumukumu", anana "Makonzo". Haa, akawandisa mahit songs aakaita kubva panguva iyoyo. Zvadaro, tichifamba kudaro, ndo pakati, "Ah, mudhara, inini ndafunga kuti munditsvagirewo pekugara pangu pekuroja." Imba yake yekutanga, Soja Love, yekuroja, takaiwana munational muna Chatima ya munational kuStodado. Ndo patakatanga kunowana imba yekutanga ipapo. Tikatsvagawo magumbeze. Ndakauya kuno kumba zvekare, ndikatora namadhamu, ndikati tawana imba. Vakatipo tu magumbeze nemapoto nemaspoon nemaplates kuti agare augara ega. Tafamba, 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 ndo paifambidzana nemusikana wake anonzi Boundless. Akati, "A, mudhara, ndafunga kuroora." Ndikati, "A, so hapana chakaipa kana wafunga kutoitawo mukadzi, zvinhu zvakaita se zvakanaka, plus umwe wako mumwe anoimba futi, saka ndine pane chakaipa." Boundless zvishuwa akatanga kugara naBoundless kunational ikoko, vari pamwe chete, tichitoenda kumashows, takuti tikagadzisa maposta, toti iye paposta, Boundless paposta, nana Kina nana Secolors vachiri vapana, chingoita kuti zvinhu zviite se zvingosimba, tichingorova mashows. Ndofunga taiti mashows atairova mazhinji, tairidza kana naZororo kuzasi uku, kune mabhawa anga ariko kuzasi uku, atairidza naStene nanaZororo. Tairidza ikoko, kune mari dzaibuda zvoti arikona kupiwa na $10 isingatinge kana chinhu, but ipapo tatobudisa kana kuti $40 mumwe mangu nokuti tishandise pazvinhu izvozvo. Tapedza kuridza, vaida kuenda kumba, paidiwa mainjection, paidiwa chi, sezvo zvaiziva kuti mukomana ainge ane shuga aigara achirarama nayo. Ndo zvimwe zvainyanya kutipa machallenges, but shuga jackson ndaifanira kutoona ndatenga jackson reshuga kuti mukomana anga achizvibaya pazvinhu zvake. Ha, pacharacter yake, pakurwara pake, nekuti shuga ikai, ndaiziva kuti shuga inomitisa mamudhu. Sometimes ukamuona asina kuzvibaya, ainge ari munhu anogara akatsamwa. Kana akazvibaya, anenge achitofarawo. Saka waiti kana iri first time yake kusangana naye, wamuona ari munhu ari mamudhu, watoti, "A, mufesi uyu asi bho, hataurike naye," kuti ari coward, ari chii. But ukazomuona ari normal, unyatsoona kuti, ah, munhu anenge atori right one, nekuti shuga imuvhiringidza sometimes, yeah. Mukomana kana shuga yakwira, anga asina respect ipapo, aituka, aituka zvokuti taitomboita short temper. Ndaitomboita short temper kuti hatukeka murume wangu ariye ari kuita kuti zvinhu zvifambe. But ndozonzwisisa futi manje kuti, ah, Ko munhu izvi akaita nezuro nezvaauya achiita nhasi zvatosiyana, asakanganwa here kuti akambotituka nezuro? Aiwa, apa pane basa ipapo, pa pane basa paida munhu anonyatsomunzwisisa. Kana wanga usingamunzwisisa, wanga usingagari naye nguva refu, ndosaka waingonzwa kunzi azobvapo aendapo, nekuti vanhu vanga vasingamutambire satamugamuchira zvakakasika kumuridha toraiti ndo zvaari. Ndo zvimwe zvacho zvaiwanzoitika ipapo, kuti makuda kuenda kumashow, shuga yeyobva yakwira. Saka pane pamuchazofamba muchitsanangudzira vanhu kuti shuga ye yakwira, saka hacha zvasingaiti. Vanobva vatenga kuti ari kuregedza kuenda kupi, kumashow, nekuti anenge akaita sei, akadhakwa, but asina. Ah, izvozvo zvaitika kakawandisa zvisingaite. Tine mashows atakatotadza kuita akatowandisa, kuti muri pakati pekuenda kushow, muchitobva muno muHarare kana unoona Chinhoyi kana Karoi uko, mutori pakati peroad kuti mauda kusvika iko, mungori kana mukomana kutoti, "Ah, mudhara, ngatitenese mota, ngatidzokere." Izvo zvakatomboitika kakawandisa, zvinoitika izvozvo. Inyaya yekuti vanenge shuga zvinenge zvakakwidza panguva yachonayo, but zvaright. Munoona futi makutanga kuti, "Ah, ko paipe chitoita sei?" Akutoazopologiza kuti, "Sorry mudhara, paipe nezvandaita zvezvo." Taingozvigamuchirawo kuvanhu, taivatsanangurira kuti mukomana paitika problem yakadai, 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 that's why tazotadza kuuya kushow. Kana dziri mari dzatakange tapuwa, taidzosera. Ah, music yemukomana, inspiration yayo ichionaka. Ah, ndofunga kana tichingonzwawo tega mamessages anoimbwa nemukomana pazvinhu zvachona, munhu wese, kune mumwe munhu kutoti kana achinge achitorwara mumba ka, akatongonzwa music yemukomana yaitopenisa, atopora. Music yekutoti haa, akasiya vanhu pakutoti ka hakuchisina kuti tizive kuti zvinhu zvikumbofamba sei, nekuti mukomana music yake yaibata. Ndichiri pane mashows atai tikaenda kunoridza, muri mubhawa chaimo chaimo, muri pastage, waiona vamwe vanhu vachitobatana vachichema musodzi mubhawa, ndikunzwa kuimba kunenge kwaitwa song. Like dai upenyu hwaitengwa, isong yekuti umwe munhu ukainzwa uri mubhawa, chero uri pamafaro, but ukangonzwa song yakafirwa nemubereki wako, ah, mubatikana. Ah, mukomana ndakatovhunduka wadzoka atori nememory card rake, anditi, "Mudhara, ndiri kubva kustudio, pane song yandarekodha." Ndikati, "A, isong ipi ko so yarekodha? Timbonzwa." Bva tondipa card, bva tatoisa maigara imomo mune studio imwe takagadzira kuti kana takuenda mashows taimboriyesa tisati taenda kushow. Same mutori nezvinhu zve zvirimo, maiki, chichi, zvinhu zvakangokwanawo imomo. Ndikabva tabva atoisa song yandinzwa, "Andinotenda Changara." Tikunzwa kumberi kwachona, so apa tichaita sei apanza? "Mudhara, ndo zvandatoimba izvozvo, nokuti hama dzangu dzakandiramba, but imimi mudhara makandigamuchira. Saka ndatira kuti ndikutendei, kuti nyika yese izive kuti ndomutenda Changara. Mwari baba ndiye akaita kuti aite se auye pedyo neni. Ndanga ndatoparara yoga, moisa aita se watondikangamwa, but pasina imi mukoma Changara, makaramba makandikurudzira muchiita se tichiita mashows." Ndakanzwa kufara kwakakurisa zvekuti musi wacheoka kwakune hapanombopedza wiki birthday raSauro richida kuitwa, but rinoitirwa kuMiami. Saka muno mune round party yangu, ndaitoti ndakuda kuenda muround party. Sauro aibva nditi, "Gulezi, itei kune vanhu, Sauro ari kuuya, ndimboimbe imbe kagulezi, ndizikanwa kumapati." Zvekutoti imwe timu yangu namaitaku nanamaitanaka handisitoita maround party iyayo. Ah, bva ndaenda nechi nesong iyayi. Oh, mupati vanhu vakajamba sei. Next week zvakutonzi ngauye futi aita sei, atiimbiro. Ah, zvinhu zvakatanga kuti unyatsofamba, unyatsoona kuti aiwa, akatisimbisa, akaita kuti tizikanwe kana kuAmerica chaiko, tozikanwa kunzi Sauro akaimba kuvanhu vaivai. Akatozobvunzwa nomumwe munhu zvikanzi, "Ah, makaimbwa naSauro asi munogara muhosteri." Ndikati, "Aiwa, hazvina mhosva kubatsira munhu, hazvinoreva kuti unogara kuBorrowdale chete. Chero muhosteri imomo unokwanisa kubatsira munhu nezvaunazvo." Taiti munosozvati aiwanzofarira mbora. "Maiguru, ndiri kuuya, royeka sadza nechi nembora." Dzimwe dzenguva royeka sadza nemai nemazai, ndo zvaifarira. E totorova life ichitofamba. Ndoda ngovakurudzira zvangu kuti kubatsira munhu hazvinei kuti unazvo. Kubatsira munhu hazvireve kuti unobatsira munhu nekumupa mari chete. Unogona kumubatsira kana nemashoko chaiwo. Taimuumburidza, aizvi babatsirani, hazvi zita rako raizviti. Ndikazoti umwana unonzi babatsirani, babatsirani, tikadai zvinobuda, zvinobuda here gulezi? But cash, cash hapanapo, but zvaitobuda. Taingosimbisana pasina chiripo, taitosimbisana takagara takadewo katakuronga zvinhu, madhenza zvikatangacho zvaitobuda. Saka kuronga china zvinoti wakaisa bhegi remabhiriyoni emari, vane mari vacho vazhinji vakutozotera, vakungodawo mbiri yekunzi nandiri padhuze nani. naSauro, but kwazvakatanga chaiko chaiko vanga vasipo. Ha, ndakafara zvekuti ndaitombofona baba Sera naandanzwa nekutukwa nevanhu kunzi honai munhu wenyu anobva adai, haana mota yakanaka. Nzi gulezi mama Changara, nyararai, mota tichatenga. Yatengwa, ndobva ndatoudzwa vhunzi mota ita sei, tatenga. Akatotisimbisa auteza yedu akazoita accident tichienda kushow yaSauro. Ndiye futi akati, "Mudhara, mudhara wangu, memuchinzi muna chaminacho, ngatidewo akatisa tidhirire kuti titenge chi mota." But zvakazorambowa hazvo, zvaita accident, akatorwadziwa futi, akati, "Re mudhara, saka kutenda kwangu kwacho kwakaramba here, mudhara?" Ha, zvakandifadza zvisingaite. Kana nhasi zvinototipawo manyukunyuku kuti nyika yakutotizivawo because of so kuti akatiimba, ndomutenda Changara. Ha, handikwanisi kana pese pandiri ndiri ndogona kutadzawo zvirakidza kuti ndini panguva yachonayo kana pandopfuura, but vanhu vakazozo vanogona kutozwanza, "Boys, muziva munhu tendekamerai ndiye Changara wachonayo." Vanotozviramba kuti akuti chikweyo, but ndo zvinenge zvitoripo. Vanhu vaitombofunga kuti pamwe Changara wachona munhu anodzimudhara chakaita sekati aiwa, same board nemukomana, but hapana, kungowirirana chete kwange kuripo. Ha, chandakaona pane mukomana ka, mukomana inge ari munhu inge ane mudzimu ingoni paari, zvaimusvikira iye paari. Haasi munhu wekungoti munhu uyo ndofunga maiona muzika inge asinganyore, inge asina time yekutora bhuku kana bepa, inge asina. Kubva ndichitanga kumuziva from day one, munhu wangoti akapinda mustudio mukangoiswa riddim chete akutoimba, ende masongs acho naimba mazhinji aita mahit songs. Zvaitondinetsa kuti, ah, ko song ikuita hit but haina kunyorwa, why? But zvinhu zvinenge zviri paari zvinomugara panguva yachona. Iye ane nguva yekuti atora kuti mudhara, kana ndakuimba ini mutitarisa, ndinochinja kana ndakuimba. Ende zvinhu izvo ndaigara ndichizvitarisa kana akuimba. Mukoma unzi adzi ari pashow adikitira sweater, aichinja kuitira white, so nyatsoona kuti, ah, zvii zviri kuitika panapa? Saka izvo hazvina kundivhundisa. Nditoziva kuti aiwa, kana ndafa ndoda kuti mugoziva kuti zvimwe zvamaiudzwa ende ichokwadi. Tarisai, akatofa mukomana, but zvimwe zvacho zvamuri kutonzwa zvisiri izvo, zvinenge zvitori zvekunyepa. Zvizhinji zvachona kana pai painzi afa asina kufa, kana painzi pabiwa pamwe pachona asiri ndiye atora, zvizhinji zvaingotaurika achingopomedzerwa, achingopomedzerwa, but asiri anenge azviita. Zvinhu zvaaiziva kuhope nekurotswa, nekuti kana aiti muchadzi kudibura mbiya idzi, mazita enyu amaireverera, hatiti zvichireva kuti mazita anenge aiswa mumbiya achikuita se akavharirwa, but akati ichakwana nguva yekuti muchadziita se muchadzikudubura. Ha, chandingade kunyanya kutaura chakanyanya kudzimba mukomana ini pakutaura kwake zvinhu zvake tinaye nguva zhinji, munhu aida mukadzi wake. Ipapo tofanira kuti tipataure, munhu aida mumwe wake, kwete zvekutamba, zvepamwoyo chaizvo izvo, zvokuti pane nguva dzekuti muboundless aimboenda, handiti wombonetsana, toenda tomuteera kuwadzana. Ainditora kuti mudhara, handida unotora mukadzi wangu. Tisvika kuwadzana, tosvika toona vabereki vaboundless, togadziriswa, totonzi aiwa, zveshuwa, torai muite se muende kumba munogarisana. Taidzoka kumba naboundless vachigara, poitawo zvinenge zvichiuya. Munoziva zvinongoitikawo mudzimba, hapashaikawo tumafights tunenge tuchingoitikawo mukugarisana, but apa pakazosvika pakuti eish, kuenda kwakaita Bond, akabva aita kuramwa zvekuti akaramwa zvekuti mukomana zvakamudya mwoyo. Haana chakakwanisa kuti azomboita muupenyu hwake, especially pakazopiwa, pakazoita mwana Bound, ndo pakatozidzira mukomana stress. Munhu aida mumwe wake zvisingaite. Ndofunga mukatarisa song yakaimba futi kuti munogara muri two but titori three, kuimbira futi munhu iko kuti wakarorwa zvako, but ndikutokuda chero uri kumurume wauri ikoko, but ndikutokuda zvakadaro, ndori wechi three. Zvinhu zvekuti ha, zvaimudya zvisingaiti. Pane musi wakafona tatorara, uchiri paziva, vati mutsai vana. Anoziva kuti vana vanenge vakarara. Zvikanzi mutsai vana vaende mubedroom. Ndatomutsa vana, voenda mubedroom. Pasina nguva bvaapinda nomwe mudhara anonzani wemabhazi, bvawapinda kaya ngana kaya ngana bhusikaya, bva vagara pasaro, bva vagara pa magetsi akabva aenda. Ndatanga kutobika chikafu paprimus stove, ndatopedza, bva ndapakura, vatanga kutodya. Saka vanhu vanga kutaura saura kuita noise, vatiguleze, vharai door, vatavhara door, tatanga kutauro, achitaura kuti a ah, maiguru, honai ka mainini wenyu vakaenda chichichi. Ha, vanhu vakungomupawo maadvice achinzi nakaya zvinowanika eh, sauro sabva wabva wanyanya kubva wasungikana stereki vakadzi ndo zvavanoita chichi ndakutomukansero ndikati ah ndakatombotaura naye bound pawhatsapp saka ha anodzoka ndimagara munongodaro dzichiri dzimba dzichiri kutanga ndozvadzinoita akabva atanga kuchema ndifunga makatoita one hour achichema tinozotaura zvakazongoti after one hour orit maiguru takuenda ndokubuda kwakaita sei ndakabatikana kazhinji kacho ini ndoti munhu kwai kwandiri uchindiudza problem ukachema ndochemawo akazenge achichema wagara pana pai ndakagara uko ndangochemawo kuzama ndazongoti orit fatoburitsa 20 40 chibhondi chatenga zvikanzi maiguru musari muchitengera vana achi muriwo fatosumuka bota kuenda haa zvinhu zvairwadza kuti munhu aitsanangura zvinhu zvaiitika mumashure kubva kumba kwakabva saka pakutaura nyaya dzake ka munhu aiti ari pakati pekutaura aizonyanya kudhipisa kufungisisa stereki kuti mubereki wangu amai angu akafa ndiri mwana mudiki then baba wakazofa ndadai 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 saka zvinhu izvi zvaiti kana akuzvitsanangura kuvanhu achitaura aichema aipapo inge asingaregedza aichema zvisingaiti uchingokamfota kuti achiregera kudaro zvinowanikwa so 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 tichadai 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 uchingotaurawo zvekuti munhu angoita se pfungwa dzake dzingodzokawo yeah. Ah, ipapo ichokwadi hama pempasina hama yake yekutanga yandakatoziva iyi hanzvadzi yake inoitwa maitinashe akatovafonera ndanaye kwataishandira kumusika uko kwandambotaura kuya kuya akavafonera achitobva kuchitungwiza akauya akatora kuti ah mudhara awa ndo hanzvadzi yangu maitinashe maitinashe wakatonziwa awa ndo mudhara wekundibatsira wandakaonetwa mudhara changara panapa ndo pandiri kugara muchirumu ichi achitovanongedzera waya kuri kumusika uko ndo hama yake kutanga yandakaziva hanzvadzi yake kuvamwe vese ava handina mumwe kana one the rest waingonzwa kuti saura nehanzvadzi iri kulondon saura nehanzvadzi ane ana mukoma vari kusouth africa but vana taingoita kungonzwa but kuti ndimboto kana phone call kana chii eh, not even one day mm. ah, iye aimbotsvagawo aimbodzitsvaga nokuti pane pamwe paitombotaura kuti ah, mudhara mukuona ndotombotira kuti ndifonere vanhu vakaita sananangisanani ngeukama wangu but vanhu ava vanenge vachingonditarisira pasi pamwe maybe munyama wangu kana kuti chii hamheno kana kuti ndakafuratidzwa nehama here munhu enge kakusanzwisisa kuti chii yeah yeah especially kubva kwakaita kumba kumenwe kwaigara pekuzo pakashewa vabereki aizogara naye mainini baba watora mainini iye aitora kuti mainini waimupomera mhosva dzisiridzo muti wadai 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 pamba usika kana kuti mudhara achibva kubasa achizwa kunzi mwana adai so baba wachizorova mwana saka iye akangoti arega nditese ndingobva pamba eh ndinotangwa imwe life ndiri kunze mm, zvakandirwadza ndakanyasonoti dzimwe dzenguva chinonzi kunherera chinorwadza akatikurudzira futi sauro uyo muchatorapo zvikanzi maiguru chatai vana vanotambura takangoita saizvozvo ngetinochatida hatina mari tonongonobhukoka muchato kedu ke 15 years chinodiwa ichi rinozomirirawo vana vedu mangwana nekuti haidzisi hama dzese dzine mwoyo wakanaka because dai vanga vane mwoyo wakanaka sauro tisina mbobvira takasangana nayo dai tisina chakatisanganisa inhamo yanga anayo kataura zvikanzi kungopinda mumba mehama mutenga kutsvagwa foni hamusisina foni porisi yepawaterfalls inoziva sauro saka zvinhu zvaindirwadza kuti mwana wangu akazonzwa rwomangwana zvinobuda here through pain yake because aingoimba upenyu hwake saka ane zvaakaona iye because ane nguva dzekuti pane paakambouya pasi apa ari mukombi achiti nyoka iyo nyoka iyo nyoka iyo une nyoka iyo tikati chii otanga kuchema saka zvimwe zvinhu zvaaiimba zvaitoimba zvekuti izvozvi zvaaiimba izvi ichokwadi ane zvaaiona but kuti anyatsozvitaure zvairambirira munhu ah, vanhu vake vaitoona vachimutsoma kuti tizoti obvious weukama kana vasiri veukama zvinhu zvinongonosangana kana dziri mhepo dzaisairirwa kana zviri chii zvaingonosangana ipapo zvichimurwisa but iye munhu aitozviona kutoti pane zviri kuitika pandiri Aitaura zvakasiyana siyana. Seni nchikuremember tichigara kuGreendale, madays azitaura madhamu kuti